According to ZVAITWA and according to Blessed Geza's live session, Blessed Geza confirms ED and Chivhayo that Wikinel is in a cell affair with President Mnangagwa. Sarabina mashoko ari kuda panguva ino achitsanangurwa aiwa panguva ino neZVAITWA, panguva ino achiexposa aiwa zvinhu zviri kuitika aiwa the ruling party ZANU-PF, panguva ino zvinoonekwa kunzi zviri kuuya panguva ino zvichihinda progress yenyika kuenda kumberi. Noripa subscribe like on the bell kuti ipina panapa muZVAITWA panapa from the source direct from Blessed Geza amudanyira chiti anti-corruption activist and war veteran Blessed Geza tonight is confirmed the sexual relationship that Chivhayo announced. Yes, the president Mnangagwa in descriptions of his Mnangagwa manhood held it in a G way and front body parts, which Mnangagwa himself also pointed at during a meeting with news editors, saying that Wicknell is not his front affairs person, and yet at his birthday function on 15 September 2025, the first person who came out of his helicopter wasn't the first lady at Mnangagwa, but a privileged male by name Mr. Chivhayo, by order of first family seniority. Geza said Chivhayo is in sexual relationship with Mnangagwa, both men being rituals who include Auxilia herself, a well-known Chiweshe shrine girl from Mash Central, where Mnangagwa selected her from a witch doctor. Do mashukano muda panguva ine anotaurwa panguva ine na Bombshell Geza achiti aiwa chitiko chakaitika pa the birthday celebration yemutungamiri wenyika uchiona kuti Chivhayo aiwa achitanga kubuda first the chopper aiwa zvakataura zvinhu zvakawandisa. And on top of that, takaona kuti mutungamiri wenyika from ma-state journalist anobuda achitaura through the state media achiti Chivhayo ndimuzivi, but akanga ari frontman wake pa his birthday. Tudze mafunguro enyu muri kudi pamusoro pechitiko ichi. Abina comment section medu mafunguro enyu.